Oscar Pambuka wataura achitsigira kuti zvinodhaka zvauraya nyika. Iyi nyaya iri kuuya mushure mekusungwa kwaDion tafire nyika Sisiva Kelsey, mudzimai wechipiri wemwana wavaMnangagwa Collins, uye amai vake namai guru vake vakasungwa kulodge yeKhubulawayo vachigadzirira kutiza kuenda kuDubai. Nyaya yacho inorwadza moyo. Pane ma-allegations zvakare ari kunzi mukomana ndiye akaita arrangement yekuti private jet inde kundovatora. But anyway guys, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. And to those who love novels, musakanganwe the novel narrative ozimshona novels munondowana nyaya dzenyu dzakakumirira ikoko. So vaPambuka nyaya yavo munoiziva. Vati ivo vari kuda kudurura zviri mumwoyo mavo. A brief history: Oscar Pambuka akazombosungwa kapaya akanogara kuchikurubi for some time. Nyaya yacho ichibvira pakuti anga akushandisa zvinodhaka asina control nemari dzikatanga kuita missing, munhu achifeeda the monster that was within him. So anyora iye akati, hama dzangu ndinokumbirawo nzewe dzenyu. Chokutangisisa tose tinobvumirana kuti zvinodhaka zvauraya nyika. Kuti zviite nyore, regai nditakure chipiyaniso chacho ndoshandisa inini semuenzaniso wemunhu akambonyengwa naDhiabhorosi akashandisa zvinodhaka. Hongu yaiva mhosva yangu kutanga kutora zvinodhaka zvinosanganisira mutoriro. Ndakapengereka, ndikapera muviri, uye pfuma yakatomboshaika. Vamwe vakanakirwa nekuseka. Mose ndinokuregererai. Kudzoka panzvimbo imbiri kuna Jehovha, nokuti chatiri kurwisana nacho idhimoni kwete utsi. Dhimoni iri rinouraya vechidiki, nokuti ukangorova mutoriro hauchafungira mangwana. Kana waida zvekurima unobva waita nyope ipapo. Unhu hunorasika. Dai hama dzangu muchinzwa ana mai vangu namadzibaba vari kugarwa nhaka vari vapenyu neavo vanotora zvinodhakwa. Maisambonyomba uya ari kuita through rehabilitation. Koiko kunyomba kunopeiko? Just imagine, dai pasina kuti Mwari vanondida, ndairarama sei? Mamwe manyombero amunoita vaya vari kushushikana nezvavasina kuunza munyika. Unonzwa mumwe achiti maziso aOscar anoita kunge akatorwa nedombo 3 years later after the rehab process. Hama dzangu, hazvidanzo. Ko uya asina kusimba, ukamudaro anorarama here? Ko zvinotosekesa kwauri kuti takatopengeswa nezvinhu zvisingagadzirwe munhu. Right now pauri ipapo ukatanga kuzviitira, do you think I will ever use it against you in your later life? Kwete. The trauma your misdirected words cause on others, especially with regards to their faith, sickness, life, etc., will never go unpunished. Sekaurema wafa hama yangu. Na uye zvinodhaka haizi yekuti ndiye kwana Oscar chete semafungiro aunoita. Inhau yekuti madrugs destroy dreams, especially the crime rate, mortality rate also increases. Zimbabwe will become poor and very, very dangerous. Most of the survivors coming from the rehab centers are coming back rejuvenated and focused, but quickly return to point zero. Nokuti vazhinji vari kubuda vasina kana skill uye pfuma yekubatsirikana. Vabereki kudzimba kwedu uko, let us communicate, talk and listen to each other. Ari kutengesa zvinodhakwa, mahwani ako ari kuuya. Anotenga zvinodhakwa, mahwani ako ari kuuya. Anoshandisa zvinodhaka, mahwani ako ari kuuya. Hashtag the restoration. So endo mashoko a Oscar Pambuka ari kuti iye vanenge vachitora zvinodhaka ava, the fact that they are under influence, pfungwa dzavo dzisachafungi. So pane vari kuti mukomana aizoronga seiko kuti private jet ibude, uye kuti mari idzi dzakabiwa munhu ari kupi. Ndo pari kubuda nyaya dzekuti munhu anenge ari under the influence, mari inototogwa ikapera mumba, iwo wakangoroweswa nedombo. Chokwadi mahwani acho ngaatosvika, especially kune vanotengesa zvinodhaka. I think government ngaite mutemo wekuti anongobatwa achizvitengesa hapedze nguva achimbonomera pamberi pedare, asi kungoendeswa kujere for life imprisonment. Nokuti uyu atori mhondi chaiyo, hadiwe pakati pevanhu. Uyu munhu wese anenge afumura
ari kutengesa zvinodhaka kana akawanikwa ainazvo anopiwa mari muone kuti ndingani ane nhubu dzemutoriro hadziperi here. Dambudziko riripo nderekuti tinongonzwa vanotora madrugs chete, vanotengesa vasingafumurwi, uye vakafumurwa kunongonzi hazvina basa, uye vanotora ivava vanoziva kwaanobva but hazvitaurwi. Why? We can't continue talking of rehabilitation chete tisingagadzirise chikonzero chaita musoro teme. Some private security claim to be good detectives, but we never heard kuti vakazosunga nhingi unotengesa zvinodhaka. Some are making money through rehabilitation centers, so havambode kuti vanhu vanotengesa zvinodhaka vasunge. I thank you for giving great advice and your willingness to educate others. It takes great courage kuti munhu azosvika pakubvuma kuti iye anonida restoration. Vakawanda vari mudenial and havasi kutoona negative effects edombo racho, vari kutoenjoya dombo ravo. Voga vari pascrutiny for now ndi Kelsey, amai vake, vatete vake Dion naanko vake ndo vari kunze vari kupusha dombo iri, kuri kunze vakabatwa vari kulodge yekubulawayo after zvatakataura muprevious video zviya kuti vaitiza kuHarare ndobva vamanya kubulawayo vasvika kuya kwakaarendiwa private jet kuti vatore kubulawayo, but before vakwira ndege iyi zvanga zvatobuda out there vachibva vabatwa nemapurisa pakusechewa marooms avo. Room yaDion yakawanikwa ine dombo ine powder yewhite uye 53,000 muruma mama zvakare makawanikwa mune masacheti mairi, muruma anti makawanikwa muine dombo pamwe chete nemapauda aya. So ivo vari kuti vanhu ava havafaniri kutopuwa kana bail zvachose because vanokwanisa kuabsconda. Kominzi dzacho vanadzoka vanhu vanototiza munyika vachishandisa private jet, aiwa chero vakatorerwa mapasipoti vanogona kungobudirira kutiza. Dai zvakwanisika vagara mukati kusvika nyaya yavo yanyatsohwerengedzwa ikapera, maybe mungamboti no mumastreets omo. Zviri kubuda panyaya iyi zvinoratidza kuti kana vari madrug supplier vari kubata pakuru because Kelsey ari kunze ane 9 million worth of properties. Chero kanzi ari kutora mari iyi kutora mari United yazonyanyisa 9 million worth. Arlington yese iri kunze almost every street mune imba yaKelsey. She is only 22 years old. Guys, at 22, and they married like when? Is it 1 year ago? In 1 year, munanga atoba pakuru pekuti anotenga Arlington yose. What is that? Ane dzimba 7-8 muBorodale kuchishawasha kuSunny Hill kuchi guys, no, this is too much. But anyway guys, vamwe vari kuti 53,000 cash. Why is it suspected to be proceeds of crime while it's $1 million cash donated on a daily basis is not suspected? Zimbabwe is a beautiful country. We have seen people displaying 1 million and 2 million hard cash as gifts from certain individuals. Kana chivhaya chikwanisa kupa vanhu over 15 million worth of gifts and buying 34 million jet in 8 months. Yet we all know he has given more in secret. It's not surprising Colin's wife has 9 million worth of properties. Yes, zvinodhaka is maybe fabricated because there's no way they will keep zvinodhaka knowing they are being followed and monitored by agents. People need to learn to solve their family affairs without confusing the public. Uko Varakachi vakareleasa statement vakati musapinzewo first family munyaya yakadai. Muroora ari kuita mabasa ake erima and hazvipinziwi first family mukati. But anyway guys, kana musikana achitengesa madrugs ngaagarire mukati aoreremo sana Mike Chimombe. Hatingambosweri tichisekerera zvinhu zvisina basa nekuti hanzi munhu ndislay queen, but iyewo musikana uyu dambudziko rake idzungu at 22 and you are only married for 1 year. Watoba zvekutoluta zvekudaro. You are there to destroy, you are not there to build. Isusu mudzimai wekuti anga atombozivi kuti ane imba kupi kana kuti chii, but mining vakasvika vakanotenga maBentley nevana vanasisi vana wami vachitengegwa mota dzichiitwa mapersonalized number plates. Musikana achimanya mutauni achiteurwa nemabodyguard ane mablue light and they put it out there pasocial media kuti uyai guys muone madyiro atiri kuita isusu kuno tiri kufadaya
ruzhinji rwezimbabwe ruchitambura. Ameno guys, so tichanzwa kuti vapiwa here bail because these are high flight risk. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe.